Yes, what is up, everybody? This is Kunda and welcome back to this channel, your favorite channel. Amana ndadzoka. Yeah, tachimborwa marounds. But anyway, let's just get right into the video. Pana video ndasangana nayo. Guys, video ndangosangana nayo mukufamba. Andokunza. Yangaitaura nezvengirozi ndikati this is something else. So ndangoti handingambona kigwendeka. I just want somebody to listen to this song. So this one is a reaction. Saka you're gonna go pa page ra D-Flexx pa Facebook. Kana kuti you can just go and get and listen to the song by YouTube. Yakanzi D-Flexx. Kana kuti I'm gonna leave a link down below in the comments or something like that. I'm gonna leave a link so that you can watch and listen to the song Wega Uchinakigwa. So let's just get right into it. Nyaya chaiyo pairi kwandiri nini ndinoti kunzwe mavoice ozatika D-Flexx inini I remember nchinzwa mukoma D-Flexx ndeulava anobva kumegabyte chikwata chiye chakadhila nama-human rights kana paina achiri kuziva obviously probably ama 2000 you might not know this but mukoma D-Flexx anotobva pamegabyte anopisa but ndasanambonzwa achirova song like this aiwa but ndakambonzwa anamba akarova imwe song yanzi bata ruri roko rwangu handimbofanda kusiya bebi uri wangu. Saka D-Flexx na Andy Muridzo, this one is a horrifying danger. Wait, sorry, I'm not gonna say this, but this one is a dangerous combination, a dangerous combination. So inzwa my voice ndanda tunyanyonzwa inzwa inzwa manje iro rapindero inzwa iro rapindero rinonzi Andy Muridzo inzwa mavoice amanaka this talent italent andokunzwa italent raw inonzi raw here kana chi but whatever the case might be but this is something else amana mavoice andiri kunzwa ababa inini hangu ndiri kutenda kunonzi kugona kuimba kwevanhu inzwa manje mukoma Andy anzi anobva epas kumastonzi ndokunonzi kumatombo I think vanhu vanoziva nezviparutaura panonzi kuepas kuepweth pamastonzi inzwa anzi ndokuda kairi kunge majebs hauskuda anzi ndokuda kairi kunge majebs unonzwa majebs anotaura eko nhingi ainzi baiwai napresident ndoanotaura anzi ndokuda kairi kunge majebs aiwa this song is something else.
Aiwa, Mahura Mdara. So let me know what you think about this song, guys. You just need to go and follow D-Flexx and Muridzo. Ukana by YouTube, you will find D-Flexx na and Muridzo. Aiyo ikani mani ndozati unogona ngochitongovengawo zvako kana uchitongovengawo amene unongodaita sei, but this is massive. I will see you in the next video.